Right, mastritsa social media. Imani ndinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba setine tingodziona nyaya dzachona dzimwe dzacho totouya nadzo pano. Oh, totoereka ndakutoudzawo vazukuru. Vazukuru votonzwa kuti zvizvi zviri kuitika. Eh, so chiteerera kana uri munyowani pachannel yeSaint TV. You are free to subscribe. Subscribe. Mahara, turn on your notification bell so that whenever we upload a video, you'll be notified. Thanks very much. Kunevese wa nyowani. Neva kamboenda wakadzoka. Ewa, tinoti gamchere zvakare pamusha penyu. Musha wenyu uri kukura. Basa richienda mberi. Nchito... Nyaya ndauya naye. Nyaya ndisa be waste time. Nyaya ndauya naye ndeye zviri kuitika pa South Africa. Vamwe vakambon roaster pandakataura nyaya yekuti maZimbabweans vamwe vanga vato involved. I see secret. The very same people vakazviita. And those were the very same people vakaisa pama social media platforms. Ndo vakakanda pama social media platforms. Inzwai kwa zukuru. Isu atitaure nyaya dzinezi chiti kamuri mbedroom menu. Tunotaura nyaya dzamato isa pama social media platforms. So kune vano jera dongo tuka ka apa apa indoto tuka ugan tuka ka get ready kuti ndichango kudi ndichango kutuka obeki ofichi nandiite ma feelings nezvinzwe pa ma social media platforms anogona kutoita ma feelings ndiyo uri kuumba ukatoita bp kuti ango sendo anditukka anditi so vanhu vaituluta ku South Africa ma South Africans ne mama foreigners not only Zimbabweans even team Malawi ranga ratopindira muno most of the people they were looting and especially in Durban Joburg and so vanhu zvanga vachiluta masoja akazovhurirwa ndakakudza kuti ma gunmen ek South Africa vakabva vavhurirwa nzi pindirai vanhu so police minister vanoyo va Bheki Cele vakabva vati aiwa ndakaona uchitaura nezuro uchiti ayo tichapinda door to door and tichicheka zvinhu kuti ofa ofa and tine tichita operation show us some receipts ezvinhu zvakadi zvaunazvo mumba tiradze ma receipts ezvinhu zvaunazvo so after vataura kudaro zvoishwa masoja nemapriso atanga kupinda door to door ndozvikuitika varipinda door to door vachichitsvaga zvinhu zvakalutiwa Emi vazukuru vano vangozomuka makuseni bani rakazara umwe angobuda kanosiya zvinhu pa road umwe panze zvakaluta mafiriji ma TV chi zvakaluta anditi so kuna operation show us some receipts kana chinchiri chako oro polisi vari kuti tirikuya kuzotora zvinhu zvakaluta tobva taluta newo wachona tonokudi tonokanda behind bars But angatora nechokwadi vazukuru. Izvinoitika South Africa. Pando netruck rimwe rekumalawi na driver wekumalawi rakadonha muZimbabwe. Rakaita 3 days. Rakatakura goods hapana akaribata. Dai kuri South Africa rakatolutiwa. Ipapo maZimbabweans ndokutenda izvisingaite. Do you know maZimbabweans we don't hatina kujaira zvinhu zvekungotora zvemahara. Hatina kuzvijaira. Tajaira kuzvishandira. Situation yedu actually taught us kuti tinge tiri vanhu vanozvishandira. But South Africa, munhu wese South Africa kamwe yake humbava. Not wese such, but majority yema South Africans ka, vane kamwe yake humbava, karingori mavari soke, utsotsi tsotsi soke, ungoda zvinhu zvemahara. Of which is different nevanhu vemuZimbabwe. Do you know kuti there is another guy akauya ku inbox last time. Patikatanga program yekuenda kuno yekubatsira vanhu nekubatsira vana chichi and queen box akati hango ndoda kutengera motokari ndoda kutengera Saint TV motokari ndakutokudzai nyaya yakaitika and we were communicating with this guy he's a nice guy he's a good guy and obati hango endai munocheka motokari kuti dzoita mari ndobva ndangoenda pa browser pa B4 ndo ndamukandira chi wish sukanza iyo hango tiri kuda motokari chaiyo endai akatondipa pressure endai kuToyota munoona kuti mota nyowanzo ita mari then ini ndofarira Isuzu so ndakabva ndaenda ku Isuzu iri muna second after pa bridge pa flyover kwenda kwa Seke before pane Toyota pane Isuzu company report ndanda toenda pepe ndikatonobvunza ma price chichindikamusendera pandazongofunga ndiri kumba ndikati
kungotengerwa zveIsuzu bodzaitara zvekuma 40 chakuti 1038 ndo yanga iri cheapest 40 chakuti 60 zvikantorai maunoda sekuru ndakanosarudza mota bandauya kumba ndazofunga ndikati no ndoandamudza ndikati no muzukuru inini ndikatodaro kanda kutova selfish ndakutozvifunga inini of which I don't care about these things motkarika motkara nakane basa nayo like serious motkara hai azvimumandiri ndinoida because inondibatsira but not zvekutoti ndingatoti daenda ava nemotkari aye so ndakabva ndamudza ndikati ano muzukuru what you can do is kutobatsira mari iyoyo ka 40,000 ka you don't know how many kids you can help anditi unogona kutoisa mune maorganizations mahombe mari iyo ikatobatsira vamwana instead of kuti ingotengera motikari yango send one ndakatoimisa this is a true story even the man himself kana ari kutoona video inoyi andokudzai kutoti ndakaramba not kuti zoni handidi motikari Ini mazukuru ukadaunitengera motikari. Ukadazwe kundibvunza kuti ndokutengera motikari. Ndoko na kurambira like serious. This is not the first time ya ndoda utengera motikari. Ndoko na kurambira. Ukadaungo nitengera motikari. Chingo tenga motikari oto ntaga. Otongo tango send motikari yenyu I. Ayo ya ndiramba. But ya kudaunitenda ye. Pause. Within mika. Dineka kufila ke otisa. Ukantengera motikari. Ndikatengera motikari. Zvainyanyo benefitei vamwe vana kunze. Of course we need transport party. Pfungwa dzangu dzichitongofunga kuti mari iyoyo inogona kutobetsera 10 vana ikatochinja upenyu hwevanhu. So ndirikuti kudii ndirikuti ngatijairei zvinhu zvaunozvishandira. Anditi ezvinhu zvekuzvishandira nesimba rako kana usina huna. Anditi kana unazvo unazvo. Kondirise kure vanhu kanda tongotorega ndingodzidzisawo hedu panyaya dzine dzichitika ndopatoto kubatirai ndonyaya ndangondiuyewo zokuzivisai vazukuru tingosimudzirana kushanda izvozvo kutaura kuno kumwe munhu ari kuti lockdown but someone is making money right now pane umwe munhu ari kutoshanda munguva yelockdown so usade kuhwanda nekuti kune lockdown buda kunze kuchitonhora kudai zvika unotsvaga mari muzukuru anditi titsvage mari ti rangarire zvakataona mari usave selfish kuti mari ndeyako urangarire ufuti nemasina ndo zvatango tingopanawo advice asekuru nawazukuru ndaita video yakareba airi ndotosiya rakadaro ritori right chatobatsira umwe munhu nyango rikabatsira munhu one it's okay from uncle send the only Zimbabwean uncle much love